Kuita musangano yakadai kwakatikoshera zvikuru sei sevatori veNhau. Nekuti sekuziva kwamunoita kuti kumashure uko tanga tine dambudziko rakanyanya rekuti panga pasina kudyidzana kana kuti wochekoche pakati pedu nemapurisa. Zvanga zvichikonzeresa kuti mukuita basa redu pave nekukanganisika kwakanyanya uye zviome kuti tinge tichiita basa redu. Rangarirai kuti vatori veNhau vanga vachirohwa, vanga vachimbunyikidzwa. Kuita basa ravo. Asi tinofunga kuti zvatatanga kuita mukuru dzakadai zvichatibatsira zvakanyanya kuti kumapurisa vanzwisise kuti tinoshanda sei uye kana tichiita basa redu ndezvipi zvatinenge tichiita. Asi kurutivivo rwevatori veNhau tichinzwisisa kuti mapurisa anoshanda sei. Izvozvo ndozvaita kuti tiungane nevakuru vemapurisa nyika yose sekutenderera kwatiri kuita tichionesana kuti aiwa tinofanira kushanda pamwe nekuti donzvo redu pakupera kwazvo idonzvo rimwe chete.